Ndokuchingamizai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu kunai pastor. Pachirongwa patinozama kubatsirana mibvunzo yatinenge tinayo inopindurika nebhaibheri. Saka vari kutanga kutibata mukati mezuva ranhasi makasununguka kubvunza mibvunzo yenyu as long as ichipindurika neumbo hwatinahwo mukati mebhaibheri. Sunungukai kutumira apa platform ino mibvunzo yenyu, tinogara pasi toitarisa mweya achitibatsira tozama kubatsirana. Nhasi tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa noumwe. Ndoda kudayira zvakare kuti ndewe chiduku munhu akabvunza mubvunzo uyu. Sekutaura kwandakaita kuti nyaya yemarriage, divorce remarriage yakadenha pfungwa dzevazhinji zvikuru patakaitaura pano. Kune vatanga kutibata nhasi mukangodzoka pachirongwa chino mukatsvaga zvakatakaita mumashure, you will find a lot of material inosanganisira zvinhu zvakawandisa zvatakadzidza zvemibvunzo yebhaibheri kusanganisira nyaya yemarriage. Ndosaka muri kuona tine mubvunzo uri panapa uri kuti iyo zvakaipei kurara nemunhu musati maroorana asi muchizoroorana henyu. Zvakaipei kurara nemunhu kana ari mukomana wangu kana musikana wangu tombosana hedu kurara tese sezvikaite murume nemukadzi vakaroorana tozoroorana hedu pamberi, tinganzi taita zvakaiperi kana tikadaro. Now pane mazwi maviri anoshandiswa nebhaibheri muchirungu. Kuna adultery, kuna fornication. Adultery is very specific. Iri kutaura murume akaroora akanorara neumwe mukadzi wake achipo achiri mupenyu. Iye adultery. Kana opposite, mukadzi akaroorwa akanosanganazve neumwe murume wake achiri mupenyu, inonzi adultery. But fornication now, fornication is more broad than adultery. And regai nditanga ndaverenga vhesi panapa kuti muone kuti zveshuwa zvinhu izvi mubhaibheri zvinototorwa pairi pakasiyana. Dawangoverenga kuna Mateo 15, akawanda mavhesi anoshandisa mazwi iwayo. Mateo 15 verse 19 inoti, for out of the heart proceeds evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thefts, false witness, blasphemies. Saka matona kuti adultery na fornication ashandiswa side by side kureva kuti hachisi chinhu one. Ende mukadzoka kutsvaga manje kuti saka zvinosiyana papi. Izwi iri rikunzi fornication mukadzoka kuchiGreek kwacho ndi porneia. Porneia ndo patakatora izwi rechirungu rekuti pornography. Ndo parakabva pana porneia. But porneia manje inoreva adultery in its broad perspective. Inoreva kuti kudi, inoreva all forms of illicit sex or illegal sex or abominable sex. That's fornication. Haingorevi bedzi murume achita kana mukadzi achita. Inoreva all forms of illicit sex. Kuti lesbianism, it's porneia. Homosexuality, it's porneia. Bestiality, munhu anorara nemhuka sezvangaite murume kana mukadzi, it's fornication. Then inorevawo zvakare munhu asina kuroora akarara nemunhu waasina kuroora kana kuroorwa naye, it's fornication, it's porneia. Saka ndo parunzi panapa out of the heart proceeds all these things. Saka ukaona uri mukomana nemusikana musati maroorana, musati manzi nevabereki chigarai mese imba yenyu iyi, mukarara mese mafanana nemunhu arara nemhuka, mafanana nengochani, mafanana nemurume arara neumwe murume, mangofanana nemukadzi arara neumwe mukadzi sezvangaite nemurume, muri musame group. Wakomana vanobva kuti same WhatsApp group. Iporneia, ifornication. Saka todii nhai pastor? 1 Corinthians chapter 7 verse 8 to 9. 1 Corinthians chapter 7 verse 8 and 9. Verse 8, but I say to the unmarried and to the widows, it is good for them if they remain even as I am. Paul was not married. He had the gift of celibacy. Saka aiti zvakanaka kana usina kuroora kuti ugare sezvandiri, because unopa nguva yako yese kuna Mwari. But if they cannot exercise self-control, but vakanoti isa hatisi kugona kuzvidzora, let them marry. For it is better to marry than to burn with passion. Hazvitenderwi kuti uzadzikise havi yako usina kuroora. Ukaona wakunzwa havi, hanzi naPaul, enda unoroora. Ndodosoro naPaul. Paul haasi kuti it is better to commit fornication than to burn. Paul ati it is better to marry. Saka regai vakomana nevasikana kusangana semurume nemukadzi akaroorana. Kana maona zvaakunetsa, endai kuvabereki moti isi takakukumbirawo kugara tese.
zvakunetsa kuramba tichizvidzora. Ndokupotanzi if you cannot exercise self control, better you marry. Saka ndada kukurudzirai vakomana navasikana, abstain from fornication. Kana mukaona kuti miviri haichadi, havi yakuramba ichikura, go and marry. Endai kuvabereki vemusikana, endai nawana sekuru wenyu munokumbira mupihwe. Marrying yeta ingori kupfeka renda nekuperekedzwa nemabenzi, kusvika kuvabereki nezvamuinazvo muti tauyawo tingorowo varombo asi todawo mwana wenyu, murombo munhu. Kana mazvinamatira munopihwa, murega kutadzira Mwari. Mwari akukomborerei. Amen.